boys and girls. Welcome again to our story time where we talk about God and we assist each other to know what God wants of us. Today, our title says, Choose God's Way. Choose God's Way. I know you all know this story and you can actually tell me the memory verse where it is coming from. Where it is coming from? Yes, Joshua chapter 24 verse 15. Joshua chapter 24 verse 15. What does it say? It says, choose for yourselves this day whom you will serve. But as for me and my house, we will serve the Lord. Choose for yourselves this day whom you will serve. But as for me and my house, we will serve the Lord. You know, we all make choices. Whether you like it or not, you make choices in this life. Right now, I know you made a choice to say, I am going to attend Sabbath school. Or you made a choice that I'll wake up early. You actually made a choice of what you are going to wear on this day. You know, we are ever making choices. Sometimes you can choose to wake up early, and sometimes you can choose to extend your sleep a bit and wake up a bit later. You can also choose to put on a red jacket like I'm doing, or you can choose the pink one or that black dress. I don't know, but you always make choices. And as you grow older, you also choose sometimes to go to college or not. You can also choose the type of work you want to do, whether you want to be an employer or an employee, I don't know, but you make choices. You know, I used to have, in my work, my workplace, I used to have a poster that was written, destiny is not a matter of chance. It is a choice. Destiny is not a matter of chance. It is a choice. You know, what does that mean? It means in this life, our destination or where we end up be, sometimes it's influenced by our choices, what we choose to do. You know, we are all given 24 hours a day, but some people, they can spend like 18 hours doing other things that do not benefit them. And some people work very, very hard. They forget that they too need to rest. Maybe they don't even sleep. So those are choices that you all make. And in this story today, we hear of Joshua. When the Israelites had sinned before God, Joshua said, no, not for me. I'm not going to follow all of you. Yes, you can choose today if you don't want. But as for me and my household, we are going to serve the Lord. Boys and girls, what informs you in the choices that you make? I want to challenge you today to choose God's way. I know some people say, I feel it's right. I just feel that's the right thing to do. You are informed by feelings. Your feelings tells you it's good to shout back or to answer back at your mom when she's talking to you. Because you're angry, you just feel, I'm angry. I also need to vent out. You shout at your teacher. Some people's choices are influenced by their friends or popularity. They say, everyone else is doing it. Hello? Is that what it ought to be? When everyone is doing it, then you also ought to do it? No, it's not like that. You know, actually the Bible tells me, broader is the way that leads to hell, and narrow is the way that leads to life. So you have to be careful. When everyone is doing it, it doesn't mean they are doing the right thing. Remember to choose God's way. So what should you do?
you need to consult God every time. When you wake up, talk to your God so that He can tell you how you should go about in your day. When you put on your dress, when you put on your clothes, it's not because that popular person has this kind of style. Your hairstyle, your dress style, your shirt style. No, it's what does God say. So choose God's way. In whatever you do, remember God first. May God help you, boys and girls, to choose, to make wise choices. But those wise choices are informed by who? By God through His Bible. Shall we pray? Dear Jesus, thank you so much for this day. May you help us as we live each day of our lives to make good choices. On our own, we cannot do it. Help us to be informed by you through your Bible. In Jesus' name we pray. Amen. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Don't let Satan blow it out. I'm gonna let it shine. Don't let Satan blow it out. I'm gonna let it shine. Don't let Satan blow it out. I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Let it shine till Jesus comes. I'm gonna let it shine. Let it shine till Jesus comes. I'm gonna let it shine. Let it shine till Jesus comes. I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it The tempest is raging, the billows are tossing high. The sky is all shadowed with darkness, no shelter, no help is nigh. Carest them not that we perish, against the lions sleep. When each moment so many is burning, earth in the heavenly deep. The winds and the west shall obey my will. Peace be still, oh peace be still. Weather the wrath of the storm to see. No demon, no man, no whatever it be. No water can swallow the ship wellers. The master of ocean, the endless sky. They all shall sweetly obey my will. Peace be still, oh peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. Senti kuchapa zopira, cheseja zosorora. Nenyanza ya zoteramira, engara zoba petro. Chimira ni mununduri, musati sieba. Tijashika kumaombe kome, tizorore ikweyo. Mananda anoniterera, nyara. Kana kushatirwa kwenyanza, masharika na vanuka na chini. Mvura inganyuzi ngarava,
zitaraje esukukuna amwese rinoza zawe kone hengarino zawe pasi sitarake rino kunda Utari
nzo manana andibata dimido bondi wike dimemo tungamire tete tungamire semana onyaraza unganya razenyanza mananda no munzwa imikanama tinyarara imite tiwenyanza tenzindi tungamire abona shikanyanza mananda ondichisa hanichi nazororo dozami rakunemri hanitwe imimoti inako tungamira aponda nashikanyanza mananda ondichisa hanichi nazororo
See now, my Savior, I come to thee. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior, I come to thee. Ndinokukwazisai kwese kwamuri. Toda kupinda mukati mechidzidzo chakakosha chine musoro wenyaya unoti kugadzira pakakoromoka. Kugadzira pakakoromoka. Tinenge tiri kunyanya kushandisa Bible kuOld Testament kuti tinzwe pfungwa ichabuda pachidzidzo ichochi. Israeri payabva kuEgypt ichienda muKenani, vakanogara zvakanaka pautongi hwana David nana Solomon. Asi vakazobanzuka vakaita ndudzi mbiri, vekumusoro vakasara vachinzi Israeri, vekuzasi ndobva vasara vachinzi Judha. Jeremiah paanoita ushumiri hwake, ndudzi yekumusoro yainzi Israel vanga vatoenda muutapwa, kwasara vekwaJudha asi vairarama zvisingafadze Mwari. Saka Jeremiah aigara achitaura navo mazuva aZedhekia kuti dai vatendeuka vateerera zvinodiwa naMwari. Pana Jeremiah chapter 17 kubva pavhesi ya21, inzwai shoko rakanga riina Jeremiah achiudza vanhu vekwaJudha. Jeremiah 17 verse 21. Zvanzi naJehovha, zvichenjerei kuti murege kutakura mutoro nezuva reSabata, kana kupinda nawo napamasuo eJerusarema. Musabuda makatakura mitoro padzimba dzenyu nezuva reSabata, kana kubata basa ripi neripi, asi mutsaure zuva reSabata sezvandakarayira madzibaba enyu. Verse 27, Jeremiah 17. Asi kana mukaramba kunditeerera, mukaramba kutsaura zuva reSabata, muchitakura mutoro muchipinda nawo napamasuo eJerusarema nezuva reSabata, ipapo ndichabatidza moto pamasuo aro, uchapedza dzimba dzamambo dzeJerusarema usingadzimwe. So Jeremiah was threatening in the name of the Lord. Aivaudza akati, wedwe chimwe chatiri kutadza panapa, hatisi kuchengetedza zuva reSabata. Mitoro iri kutsanangurwa ikureva kuti vaita mabasa anova pakurarama, semabasa anofana kuitwa mamwe mazuva matanhatu, asi zuva reSabata raifana kuva zuva rekuzorora, rezuva rekunamata Mwari tichiva pamwe chete naJehovha. Saka ari kuvaudza akati, wedwe, mukasatendeuka pakuita kwenyu muzuva reSabata, Mwari ari kuti nzvimbo ino ichaparadzwa, dzimba dzamambo nemba yekunamatira temberi, moto wacho uchapedza zvose. Havana kuteerera. Zvakatozoitika mufunge kuti Jerusarema rakapiswa nemoto. Pana madzimambo echipiri chapter 25. Madzimambo echipiri chapter 25 verse 1 to 4 neverse 8 to 10. Inzwai zvakazoitika after varega kuteerera kutaura kwaJeremiah, vasina kuteerera zvaitaurwa naJeremiah. Verse 1. Zvino negore repfumbamwe rekubata kwake ushe, nemwedzi wegumi nezuva regumi remwedzi, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akasvika iye nehondo yake yose kuzorwa neJerusarema, vakadzika matende avo vakarikomba. Naizvozvo guta rikakomboka kusvikira pagore regumi nerimwe ramambo Zedhekia. Zvino negore repfumbamwe romwedzi wechina, nzara ikanyanya kwazvo paguta, vanhu venyika iyo vakashayiwa zvekudya. Vakaputsa rusvingo rweguta. Vanhu vose vehondo vakatiza usiku nenzira yesuo pakati pemadziro maviri aive pamunda wamambo. Zvino vaKedhia vakanga vakakomba guta, mambo akaenda nenzira yerenje. So hondo yeBhabhironi yakabva yauya. Why iri kuuya kuzoparadza Jerusarema? Jeremiah audza vaJudha, audza nemadzimambo, audza vese vaiuya kutemberi yaive paJerusarema kuti maitiro atiri kuita ekusakoshesa zuva reSabata, Mwari varida kuparadza nzvimbo ino, irida kupiswa nemoto. Saka Nebhukadhineza nehondo dzake vakabva vakomba Bhabhironi.
vari komba kudaro, vanhu vakashayiwa chekudya. Ndo marwiro aiitwa hondo nguva iyoyo. Hapana aibuda kuenda kutsime, hapana aienda kumunda, kusvikira nzara yanyanya. Vaona kuti vanhu havasisina simba, vane nzara, kwakuparadza rusvingo rwejerusaremu. Hondo yese yevaJudha ndobva yatiza. Ipapo pachapta iyoyo, madzimambo echipiri chapter 25 pavhesi ya8 ndakuiverenga panapa. Zvino nemwedzi wechishanu nezuva rechinomwe remwedzi, negore regumi namapfumbamwe ramambo Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, Nebhuzaradhani mukuru wevarindi, muranda wamambo weBhabhironi, akasvika Jerusarema. Akapisa imba yaJehovha neimba yamambo. Akapisawo dzimba dzake dzeJerusarema, dzimba dzose huru nemoto. Hondo yose yevaAkedhia yakanga ino mukuru wavarindi, ikaputsa masvingo eJerusarema kunhivi dzose. Mubatsiranei neni kunzwa zviri kutaurwa nebhaibheri. Jeremia ati, tikaramba tisingachengete zuva reSabata sezvakarayirwa naMwari. Rinochengetwa sei zuva reSabata? Ndiro zuva ratinozorora pamabasa aya atinosiita kwemazuva matanhatu kuti tiwane kurarama. Saka mabasa anositiraramisa aya, kana wamusi weSabata, zuva rechinomwe revhiki, tinofana kuzorora tomboita zvekunamata Mwari. Havana kuteerera Jeremia. Ndobva ati nzvimbo ine ichaputswa iyi, besides kuputswa, ichapiswa nemoto. Havana kuteerera. Saka bhaibheri razotaura makateerera kuti hondo yeBhabhironi yakazouya. Ndobva yaputsa, number 1, yakaputsa rusvingo. Chechipiri, imba yamambo ikapiswa nemoto. Chechitatu, imba yaJehovha inova temberi, ndobva yapiswa nemoto. Temberi iya yekuvakwa naSoromoni yaive nekubwinya. Saka yakabva yaparara, rusvingo rukakoromoka. Tiri kuti chidzidzo chedu, vagadziri vepakakoromoka. Chii chakonzera kuti paJerusarema rusvingo rukoromoke? Havana kuteerera yambiro yaMwari yekuchengeta zuva reSabata, kusvikira rusvingo nedzimba dzepaJerusarema dzapiswa nemoto, dzakoromoka. Saka chimiro icho cheicho chekuti tiri kutonyatsa kuona kuti madziro chaiwo akakoromoka, dzimba chaidzo dzakapiswa nemoto. Bhaibheri, vamwe vaprofita vaivemo vakatora chiitiko ichocho kuti vatsanangure zvakakosha zvinodiwa naMwari. Isaya achifanoratidzwa chimiro ichi pana Isaya 30 vhesi ya8 to 13, ane matsananguriro aanoita anotoredzera kukoromoka kwanga kwaita rusvingo rwepaJerusarema. Ngativerenge, mubatsirane neni kunzwa Isaya 30 vhesi ya8 to 13. Zvino chienda uzvinyore pamberi pavo pamahwendefarebwe, uzvinyore mubhuku, zvive panguva inouya nekusingaperi. Nekuti ava rudzi runondimukira, vana vane nhema, vana vasingadi kunzwa murayiro waJehovha. Vanoti kuvaoni musaone, nekuvaprofita musatiprofitire zvinhu zvakarurama. Tiudzei zvinofadza, tiprofitirei zvinonyengera. Ibvai panzira, tsaukai pagwara, bvisai mutsvene weIsraeri pamberi pedu. Naizvozvo zvanzi nemutsvene waIsraeri, zvamunozvidza shoko iri, muchivimba nekumanikidzwa nekunyengera, muchizvitenda izvo, naizvozvo kuipa uku kuchava kwamuri sepakakoromoka panoda kuwa, panotsveyama parusvingo rwakareba, panowa kamwe kamwe pakarepo. Isaya ari kutsanangura again kuvanhu vamwe chete vekwaJudha. Ari kuti, inzwai vana vaMwari, imimi hamuchada vanhu vanokuparidzirai zvakanaka, munoda vanhu vanokuparidzirai zvinonyengera. Hamudi kuudzwa zvakarurama, hamudi kuteerera murayiro waMwari. Pakaita ari kukukurudzirai kuteerera murayiro waMwari, muri kutoti suduruka ibva pamberi pedu, uda kuzviita holier than thou. Saka chimiro chamuri ichi chafanana nevanhu vari pakakoromoka, pane rusvingo, pane madziro arida kudodona kamwe kamwe kureva kuti ipapo ipapo. Saka chimiro chekuti vanhu havadi mutemo waMwari, havadi kutsurwa kuchengeta mutemo waMwari. Iye simba rekuchengeta mutemo waMwari, munoziva vanhu vaMwari hatina simba iroro, but Kristu anotipa simba iroro. Saka chimiro chekuti vanhu havadi kutsurwa,
havadi kuchengeta mutemo waMwari. Ndo chiri kunzi chafanana nepakadonha rusvingo, pakakoromoka rusvingo, pane madziro awa, pekuti hapana chinoprotekta. Nekuti mimi ndofunga munozviziva kuti mutemo waMwari basa rawo, ukati usabe, usauraye, uri kutochengetedza iwewe. Hausi kukumbunyikidza mutemo waMwari, unenge uchitochengetedza iwewe. Saka zvinowanikwa kuvanhu vaba vari kuuraya, vari kuita upombwe, nengari yekuti nesimba raMwari unenge uchichengeta mutemo waMwari, iwewe unenge uri safe. Saka mutemo waMwari unopedzisira wakuita seruzhowa rwakakuchengetedza iwewe. Ngatinzwe nyaya iyoyi pana Ezekiel 13 kubva pavhesi ya4. Ezekiel 13 anorondedzera zvinozoita vanhu nekuti vabvisa murayiro, havasida kuudzwa zvakanaka. But pavanoita chechi vanenge vachizoona kuti patiri pakafumuka, hapana enclosure, hapana chiri kutidzirira. Ezekiel chapter 13 vhesi ya4. Haiwa Israeri, vaprofita venyu vakafanana nemakava ari pamatongo. Hamuna kukwira muchipinda pakakoromorwa kana kugadzira rusvingo rweimba yeIsraeri kuti mumire pakurwa pazuva raJehovha. Vakaona zvinonyengera nokuvuka kwenhema, ivo vanoti, Jehovha unoti, asi Jehovha haana kuvatuma. Zvino vakati shoko ravo richasimbiswa. Hamuna kuona zvinonyengera here? Hamuna kutaura kuvuka nhema here, zvamakati Jehovha unoti, kunyange zvakadaro handina kutaura. Verse 10. Nokuti zvirokwazvo ndinoti, vakanyengera vanhu vangu achiti rugare, izvo hakuna rugare. Kana vovaka rusvingo, tarira vanoruvuva nesuko, kuti ruchakoromoka, mvura ichauya ichinaya kwazvo. Nemi mabwe makuru echimvura mahwe muchawa, dutu remhepo richaritsemura. Zvinotarirai, kana rusvingo rwakoromoka, havangati kwamuri here, ko suko yamakavuva nayo iripiko? Naizvozvo zvanzi naJehovha, ndicharutsemura zvirokwazvo nedutu remhepo nehasha dzangu. Saka vanhu patiri kuramba tichiita zvechechi, dambudziko riri kuitika nderekuti patiri hapana rusvingo ruri kudzirira. Ende pari kubva paratidzwa kuti pane pari kupinda pekuti mhandu ikauya tinowanikwa tichiparara. Saka zviri kuitika pakati pedu patinenge tiine vatungamiri panyaya dzekunamata. Pavanobvunzwa kuti kwapa pamutemo uyu pakamira sei, hanzi instead yekuti tiripeye pagadzirwe pakakoromoka nenzira yakanaka, hanzi zviri kuita vatungamiri munyaya dzechinamato vari kunotora whitewash nemadhaka asina matombo kana zvidhina, vogadzira pakakoromoka paya vachishandisa dhaga newhitewash, vongozvipenda-penda kuti zviite kunge zvinonzi pavharika. Zvikana Jehovha but hakuzi kuvaka kauko, because zvichaitika mazuva anouya Mwari achadira hasha dzake, pakauya champupuri nemvura yakasimba, zvavakwa zviya nemadhaka zviya ndozviri kunzi muri kuvhuvha nesuko, kureva kuti you are whitewashing the wall, kureva kuti hamuzi kuvaka zvakasimba, muri kungodzirira nekuti vanhu vanetsa. Zvikanzi asi panouya mvura, panouya chimvura mawe, panouya mhepo zhinji, zvakavakwa nemadhaka zviya zvichakoromoka. Chii chiri kuramba chichitaurwa apa? I know kuti muri kufolowa. Tatangira papi? Jeremiah ati mukaramba muchityora Sabata, imba ino yaMwari neguta reJerusarema riri kusikoparadzwa. Havana kuteerera. Hondo yeBhabhironi ikauya ikaparadza masvingo akakoromoka. Chaakoromora chii? Vanga vasiri kuchengeta mutemo weSabata. But pari kuramba pachiitwa chechi, vaprofita venhema nevanotungamirira munyaya dzekunamata vari kutozviona kuti pane pakakoromoka munyaya dzekunamata kwavo. But instead yekuti vavake, vadzirire, vadzosere pakakoromoka pagadzirwe, vari kunotora madhaka voisa pakakoromoka kuti nhengo dzechechi dzifunge kuti we are safe. But Mwari ari kuti hakuzi kuvaka ikoko, nekuti mhepo ikauya nemvura zvinokoromoka. Chii chakabva chaitika pamberi? Toda kunzwa Mwari achidudzira kuti kunyatsokugadzira chaiko kuita sei.
kana vari kuisa madhaka kuri kunzi kugadzira but hakulaste, Mwari ari kuti kudii? Ivo vaprofita vese variko vari kuita kunge vari kudzidzisa zvekuti vanhu vasare vachifila kuti vari safe. Ezekiel 22 vhesi ya 26, 28 na30. Ndibatsirei kuteerera munzwe zviri kutaurwa naMwari. Ezekiel chapter 22 verse 26, 28 and 30 iri kuti iyo panapa: vaprista vayo vakaparadza murayiro wangu, vakamhura zvinhu zvangu zvitsvene. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene, kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvisina kunaka nezvakanaka. Vakatsinzinya meso avo varege kuona masabata angu, ini ndamhurwa pakati pavo. Verse 28: vaprofita vayo vakavuyira nesuko, vachiona zvinonyengera nekuvukira nhema, vachiti zvanzi naShe Jehovha, izvo Jehovha haana kutaura. Verse 30: zvino ndakatsvaka pakati pavo munhu angagadzire rusvingo, angamire pakakoromoka pamberi pangu, achirwira nyika kuti ndirege kuiparadza, asi handina kuwana nemumwe. Saka Bhaibheri riri kuisa pachena wana waMwari kuti vaprista vese nevatungamiri munyaya dzekunamata pavari kupinza vanhu chechi, asi vachitsinzinya meso avo kuti varege kukoshesa masabata aJehovha. Sabata raJehovha nderipi? Izuva rechinomwe revhiki. Kuno kunyika kwedu kwandiri kutaura ndiri, ndo zuva ratinoti remugovera reSatadhe. Saka hanzi vakuru vemachechi pavari kupinza vanhu machechi vachipritenda kunge mumabhaibheri avanoshandisa hamuna nyaya yesabata yakataurwa, hanzi chimiro ichocho vari kubhata vanhu kana kunyengedzera vanhu, because vanhu vanenge vachifunga kuti tiri kuchengeta mitemo yaMwari. But wavanenge vachichengeta kana vasingakoshese sabata remubhaibheri zvafanana nerusvingo rwavakwa ruchiiswa madhaka rwobva rwapendwa newhitewash. Saka chimiro ichocho Mwari ari kungoti zvakafanana nepasina kuvakwa. Saka chaakushuwirwa naMwari, shungu dzinaMwari yezvino ndedzekuti zviri kuitwa nevakuru vechechi ndazviona. Vari kutoita kuti nhengo dzechechi dzifunge kuti dziri kuchengeta mutemo waMwari. But panyaya yesabata rangu, kana vasiri kucherechedza zuva rechinomwe revhiki, zvavari kuchengeta zvacho zvafanana nevanhu vari kuvaka rusvingo vachiisa madhaka vobva vapenda newhitewash kuti zvibude zvichiita kunge zvakanaka. Saka kuna Mwari chimiro ichocho, vateereri, zvakafanana nekuti pakafumuka hapana rusvingo. Saka manzwe Ezekiel 22:30 yabva yati, ndiri kutsvaka munhu angagadzire pakakoromoka, arwire nyika ndirege kuirova nehasha dzangu. Mwari ari kutsvaka vanhu vanomira vachiona pamutemo wechinomwe wakakoromoka, vanhu voripeya, kwete nemadhaga, kwete nekunyengedzera vanhu, asi vachishandisa material inolasta. Ndikutenda kuti zviri kubatika zvakanaka. Saka kuti tione magadzirwo azvinoita, tinoda kuona futi kuti hondo yeBhabhironi payakaparadza rusvingo rwakazombogadzirwa here? Pakakoromoka pakagadzirwa, ndikutoreva rusvingo chairo, hatichangoreva rusvingo iri mitemo yaMwari. Saka tikaenda kubhuku raNehemia, ndo rinotsanangura Jerusarema, masvingo ayo achivakwa. Handei ikoko tinokore zvidzidzo zviriko, tinzwe kuti Mwari ari kuti kudii. I think muchiri kuyeuka musoro wedu wenyaya. Tati vagadziri vepakakoromoka, vanogadzira vacho ndiwe neni. Hatimirire kune vanotipinza chechi. Vanotipinza chechi chimiro chacho Mwari ari kuti vari kubhata, vari kunyengedzera vanhu, vari kuvaka nemadhaka kuti nhengo dzechechi dzifunge kuti tiri safe, yeti Mwari ari kuti hapana kuvakwa. Saka manzwa Mwari ari kudeedzera, ndiani pakati pevanhu angagadzire pakakoromoka? Pana Nehemia chapter 1 verse ya 1 to 3. Nehemia chapter 1 verse ya 1 to 3. Pane nyaya inoitika ipapo yakanaka. Pane mumwe murume aivepo ainzi Nehemia. Verse 1 kusvika pa 3. Mashoko aNehemia mwanakomana waHakaria
pamwedzi weKislev pagore ra20, ndakati ndiri panhare yamambo paShushani, Hanani mumwe wehama dzangu akasvika, iye nevamwe varume vachibva kwaJudha. Ndikavabvunza pamusoro peJudha, vakanga vapukunyuka, vakanga vasara pakutapwa pamusoro peJerusarema. Vakati kwandiri, vakasara vakasiyiwa pakutapwa kwenyika iyo vari pakutambudzika kukuru nepakushorwa, uye rusvingo rweJerusarema rwakakoromoka namasuo aro apiswa nemoto. Saka vakaparadza Jerusaremu iBhabhironi. Ndobva kwauya humwe utongi hwakatera hwainzi hwemaMedo Persia. Saka pari kuitika bhuku raNehemia, vanga vakutonga vaine nhare iri kunzi paShushani paimba yamambo, vainzi maMedo Persians. Papatopinda makore. Ndobva kwaita vakavhizita vachibva kwaJudha. Nehemia ndobva avabvunza zvikanzi, kuri sei kumusha wakomana? Zvikanzi, vanhu vari pakutambudzika. Chinhu chakabva chakurumidza kutaurwa nevarume vakabva kwaJudha, hanzi masvingo eJerusarema achakakoromoka, nedzimba dzakapiswa nemoto nanhasi ichingori rabho. Hazvina kuitira mushe Nehemia. Mukaverenga pamberi akatsanya. Pachapter 2 yaNehemia ndobva atozoonekwa, because raive basa rake ranga risiri basa rinoshamisira, but raida munhu akatendeka. Ndiye aitesta nekuona zvese zvinonwiwa namambo, kuti mambo kuti vasaisirwe muchetura mudrink nekuona kuti vari safe. Nehemia ndiye aifanira kutanga atesta chikafu. Mambo vasati vafa, Nehemia ndiye aifanira kutanga kufa, kuri kwekuti maiswa chimuchetura muchikafu. He was very honest, ari munhu akatendeka pamberi paMwari. Aonekwa akasuwa mwe musi akabvunzwa namambo zvikanzi, unodei? Zvikanzi, aino basa rangu hangu pamari harina, ndokumbira imbondipai leave ndidzokere kumusha kwedu, ndoda kunovaka Jerusalemu. Ari one, sekunge ari kupindura zvabvunzwa naEzekiel zviya kunzi, ndiani pakati pevanhu angaende kunogadzira pakakoromoka? Nehemia ari kuti, nditumei ndoda kunogadzira pakakoromoka. Chapter 3 yaNehemia ndikuda kungokuverengerai musoro wenyaya muBhaibheri randakabata, uri kuti masvingo nemasuo eJerusarema anovakwazve. NdiNehemia atosvika vaakuvaka. Chapter 4 ndoda kuverenga kubva pavhesi ya1 to 3 ndozoverenga vhesi 7 to 9. Batsiranai neni kunzwa zviri kutaura Bible. Nehemia chapter 4. Asi Sanbharati wakati achinzwa kuti tovaka rusvingo, akatsamwa akava neshungu kwazvo. Akaseka vaJudha akataura nehama dzake nehondo yevaSamaria akati, vaJudha havasina simba vanobateiko? Vachasimbisa panhare here? Vachabayira here? Vachapedza nezuva rimwe here? Vakararamisa mabwe nematurunhuru zvaatsva here? Tobhia muAmoni wakanga amire naye akati, chinhu chipi nechipi chavanovaka havo, kana gava rikakwirapo richakoromora rusvingo rwavo rwemabwe. Verse 7. Asi Sanbharati naTobhaya muArebhia navaAmoni nevaAshdodhi vakati vachinzwa kuti basa rekugadzira masvingo ropfuurira mberi zvakanaka, kuti pakanga pakakoromoka podzivirirwa, vakatsamwa kwazvo. Vakarangana vose kunorwa neJerusarema nokunounganisapo. Asi isu takanyengetera kuna Mwari wedu, tikaisa varindi vakarindira masikati neusiku nemhaka yavo. Ipapo vaJudha vakati, simba revatakuri yemitoro raderera. Vana Sanbharati naTobhaya vari kutaurwa. Ivo vaisa vaine kunamata kwaMwari wekwaJudha, iye Mwari akasika. Hameno kuti vaiafektwa papi vanhu vari kuvaka matongo avo, but zvakanguva pahasha kuti imi vada kutaura kuti vari kuvaka rabho yanga yane makore more than 100 years, zvinhu zvakadona. Varida kuita sei vana? Varida kunamata here? Pekutanga inogona kungova news, but Bhaibheri ratozoti vakatsamwa. Inzwai vanhu vaMwari, patinotaura nyaya yekuripeya pakakoromoka pemutemo wechina wekuchengeta zuva reSabata raMwari, vana Sanbharati vanotsamwa. Unotoshaura kuti chinotsamwisa chii? Zvicherechedzei kwamunogara ikoko, mukusiyana kwemachechi atinoenda. Kumwe kwese hakuna kuita hondo, asi mwana akangoti ndafunga kuchengeta Sabata raMwari, anenge achatonyimwa chikafu pamba. Unoshaya kuziva kuti atadzei mwana.
Mwana akadzingwa kuchikoro achinzi anga achishandisa zvinodhaka, baba vanongomutsamwira vopedzera kuti hachidya sadza, unondinyadzisa. But mwana akati ndauda kuchengeta mutemo weSabata wezuva rechinomwe revhiki, anonzi hausiri mwana wangu, ibva pano. Mwana aita unzenza opiwa pamiri panorambwa nemurume. Vabereki vanogona kuchengeta mwana nemuzukuru zvese. Mwana arida kuchengeta mutemo waMwari wezuva rechinomwe revhiki, anonzi hausiri mwana wangu, ibva pano. Hasha dzakadaro dzinobvepi nhai vateereri? Sanbarati haadi vanogadzira pakakoromoka. Chapter 6 yaNehemiya, verse ya 1-9. Zvino Sanbarati naTobhaya naGeshemu muArebhia nevamwe vavengi vedu vakati vaudzwa kuti ndavaka rusvingo uye kuti takanga tisina kusiya pakakoromoka, kunyange kusvikira panguva iyo ndakanga ndichigere kutimika magonhi pamasuo, Sanbarati naGeshemu ndokutuma shoko kwandiri vachiti, uyai tisangane nomumwe musha pabani reOno. Asi vakanga vachida kundiitira zvakaipa. Ini ndakatuma nhume kwavari ndichiti, ndinobata basa guru, saka handigone kuburuka. Basa ringamirireiko kana ndikarega ndichiburukira kwamuri? Vaona kuti nyaya yehasha haisi kushanda. Kuburikidza nekusutswa kwavaita naSatani, vakabva vachinja strategy. Zvanzi, alright varume, uyai timbotaurirana panyaya iyoyo yekugadzira pakakoromoka kwamuri kuita. Hanzi Nehemiya nevamwe vaive navo vakabva vataura zvikanzi hazviite. Basa ratiri kuita riri important, haridi kudhistebwa nekumboita matara asina basa. Inzwai vateereri, kana zviri muBhaibheri ngatizviitei. Panyaya yeSabata musanyengetedzwe. Kunzi uyai timboita riri debate, uyai tibude tinyatsodhibheta pamberi penyika yese paTV. Nyaya iyi haidhibhetwe ichidaro. Mwari ari kungoda vanhu vari determined, vanogadzira pakakoromoka silently. Haizi nyaya yekukurukura nevadzivisi vaMwari. Mwari ari kutsvaga vagadziri vepakakoromoka. Toda kuti tichienda pachapter 13, vapedza kuripeya pese pepakakoromoka. Inoti kudii? Nehemiya chapter 13, ngatinzwe iye Nehemiya achitaura panapa. Verse 15. Zvino pamazuva iwayo ndakaona paJudha vamwe vakanga vachitsika mazambiringa pazvisiniro neSabata, navakanga vachitora zvisote vachizvitakudza pambongoro, uye waini nemizambiringa nemaonde nemitoro yemarudzi ose, zvavakanga vachiuya nazvo paJerusarema nezuva reSabata. Ndikavanyevera pazuva ravakatengesa zvekudya. Pakanga pagere varume veTire vaiuya nehove nezvimwe zvinotengeswa zvemarudzi ose zvavaitengesa kuvanhu vaJudha paJerusarema nezuva reSabata. Ipapo ndakaita nharo nevakuru vevaJudha ndikati kwavari, chinhu ichi chakaipa chamunoita ndecheiko, zvamunozvidza zuva reSabata? Ko, madzibaba enyu haana kuita saizvozvo? Mwari wedu akawisa zvakaipa izvi pamusoro pedu, pamusoro peguta rino here? Asi imi mowedzera kutsamwa kwaMwari pamusoro paIsraeri, zvamunozvidza zuva reSabata. Hanzi vapedza kuripeya, angauda kuchivaudza kuti chakambokonzera kuti pakoromoke kuzvidzwa kwezuva reSabata. Ndobvaona vanhu vari kutengesa, vari kutobva kumunda, vari kuita basa rinotova kurarama nengoro dzavo. Zvika nhai varume, izvi makanganwe here zvine matsimba manyoro kuti hasha dzaMwari dzinomuka patinozvidza zuva reSabata? Makanganwe here vateereri? Zuva reSabata harizi rekumabasa, harizi rekuenda kugadheni, harizi rekuenda kumunda. Zvinomutsa hasha dzaMwari. Ngatichengetedzei zuva reSabata. Pana Nehemiya 13 ipapo, vesi ya19. Zvino pamusoro peJerusarema pakati posviba, Sabata risati rasvika, ndakarayira kuti mikova ipfugwe, ndikarayira kuti irege kuzarurwazve kusvikira Sabata rapfuura. Ndikaisa vamwe varanda vangu pamasuo kuti mitoro irege kupinzwa nezuva reSabata. Naizvozvo vaishambadza nevaitengesa zvinhu zvemarudzi ose vakavata kunze kweJerusarema kamwe kana kaviri. Ipapo ndakavanyevera ndikati kwavari, munovatirei pamberi perusvingo? Kana mukadarozve ndichakubatai. Zvino kubva panguva iyo havana kuzouyazve nezuva reSabata.
Nehemia aisada kuti vari mujerusarema vaite pfungwa dzekungoti dai sabata yachipera kani, dai sabata yachipera. Aida kuti patinopinda mukati mezuva resabata, zuva rekuzorora, rekucherechedza musiki wedu akasika denga nenyika, tinofanira kupinda munguva iyoyo, muzuva rechinomwe, pfungwa dzedu dzakatyokera pakunamata Mwari. Vagadziri vepakakoromoka. Pakakoromoka ndepapi? Mutemo wesabata. Wane makore wakoromoka here? Hongu. Nguva yeMark Ages, kereke payange yane muzinda kuRome, vakachinja mitemo yaMwari vakaisa sabata pamusi wekutanga wevhiki. Mumakereke mose nyaya ipa inobvunzwa nevatendi. Pane zviri kuvakwa zvoiswa whitewash kuti vanhu vasaite hana dzinorova. But Mwari ari kuti haazi madziro aya, ndiri kutsvaga anonyatsoripeya sezvazvaive zvakaita kare. VanaSanbalati vari kuita nharo kuti nyaya iyi yane makore. Vanhu ava vari kuedza kuita sei pavanotaura nyaya yesabata? Varida kudzivirira pakakoromoka here? Kunyange zvatora makore madziro akakoromoka. Kubvira nguva yeMark Ages vanhu vachichengeta sabata risiri remubhaibheri. Zvinogoneka pakakoromoka panogadzirika. Anogadzirisa ndiani? Ndiwe neni. Zvimisire kuteerera Mwari. Zvimisire kuteerera Mwari. Kuchengeta mitemo yake yakakwana, kusanganisira mutemo wesabata. Zvakazarurwa 14 vhesi ya12 inobva yaisa chikomborero kune vese vane hanya nekucherechedza zvinokosheswa naMwari. Zvakazarurwa 14 vhesi ya12 ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Ana Nehemia vaizvidzwa, vakatsungirira vakavaka pakakoromoka. Unogona kuzvidzwa kumba kwenyu, unogona kuzvidzwa kubasa. Panoda kutsungirira. Mwari anokupa simba. Dai Mwari akukomborerai. Amen. Musi wako murerwa Jehova wazorora wechinomwe wevhiki wasarudzwa mutsvene. Nakaona
Hama yangu, nguva yekuzorora ndo yatakuda kusvika. Kunyika iyo yekudenga, Yesu akaenda kunogadzira. Ndineidi kuti mulockdown ino yose Mwari vataura newe. Zvasvika mukati memoyo wagutsikana kuti Jesu anokuda uye Jesu anoponesa, anodzikinura mutadzi akaita sewe. Kune chinhu chimwe chete chasara, kune chinhu 1 chinofanira kuitika mauri. Kana takamira parwizi Jordan, parwizi apo John the Baptist akamira akaona Jesu achiuya aine vadzidzi vake achipinda mukiu yevakanga vari kubhabhatidzwa. John the Baptist anoti kuna Jesu, ini ndakufanira kubhabhatidzwa neni, asi Jesu anoti iye, ita kuti tizadzise kururama kwose. Saizvozvo Jesu akaburukira mukati memvura, akamuombeka, akamunyikidza, akamubhabhatidza. Denga rikazaruka, mweya waMwari ukaoneka achidzika ari mufananidzo wenjiva. Voice rikataura, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda, anodikanwa neni. Newe kune chinhu 1 chasara, unofanira kubhabhatidzwa. Ndineidi kuti nemharidzo dzose dzawanzwa wakandidhete yekudenga. May I now suggest, choose your baptism. Chisarudza kubhabhatidzwa, unyikidzwe mumvura nomweya. Panoberekwa vana vaMwari, rega vachanyogwa mazita mubhuku yeupenyu. Ucharegererei? Chii chichakudzivisa? Ndibaba here? Ndima here? Havachina simba reupenyu. Ivo vanozviziva kuti kana wakuenda kuna Mwari, wakuenda kuna Mwari wako. Ngavakupe right yekubhabhatidzwa. Imari here? Ipfuma here? Chii chingakudzivise? Hakuna chinokudzivisa. Kana Jesu akabhabhatidzwa, kana Peter akabhabhatidzwa, kana muranda waKandasi akabhabhatidzwa, kana Pauro akabhabhatidzwa, kana vadzidzisi vakabhabhatidzwa, navatsvene vose down the panorama of ages, vese vakapinda nemvura, chimira pamvura. Ndaingada kuti mharidzo ichipera, register your name, enda kuna pastor, kuti mufundisi, ini zita rangu ready for baptism. Ende zvedu, usaenda uri wega, udza mudzimai wako navana vako nomuvakidzani wako. Iri ndo bedzi, stage nedanho rasara kwandiri. Chero ukafa wabhabhatidzwa yavabhaibai chane, tosangana pamazambara panopinda vakasambwa muropa, vakaombekwa nemvura nomweya, vakafa kune zverino pasi, vakamuka kuupenyu hutsva. Mwari vakukomborere, Mwari vakuitire zvakanaka sekusarudza kwawaita. Amen, amen, amen.